kweduno mabuja akanaka magona cherewa biyangu. Aiwa tagona ino ipapa kwakundoita zvatakaita nozuro zviya tikupungurirei dziripo nyasi. Wana MP wamakasarudza waye kupinda mudare paramende wakakutayai mhanduwe kuita kutaya vanhu zvavo. Wakutofunga zvematumbu yavo nokudidi nokuoma kwakaita nyika ipapa. Wakatoisa Muturi Ncube pakona kuti wabvume bhajeti rache raanga aparura riya. Ipapa wakagotoita kuti wakone kugopuwa mari dzakawanda musagoringe kuita kwese kwawaigoita kuti wagosvika usiku pakati paho wachiita zvokuti tiri kusenza muparamende wachiita ipapa ingwai zvawakapiwa naMuturi kwai wagotopuwa kuti MP wega wega achapuwa stendi yache wakomana apa ipapa kwai mari dzopeturu dzavo dzaitiwa mazigi mamirioni 2 72 million zigi pachirungu. Apa kwai wachagonzi wachapuwa zvimwe zvokusenzesa zvakadaita kunge mafoni nokudii. Zvese izvozvo zvakanzi zvichagopa mamirioni 50 omazigi 50 million zigi pachirungu. Apa kune imwe 50 million pokare yokuti kana wakaburika kuenda kunze kana wakaburika kuendepi wanondopuwa mari yekunzi kwai maburika kuenda. Mabuja poita motika wakachema wakati tikuda motika dzimwe dzechipiri kwai dzatanadzo dzasakara. Kana maimbofunga kuti vanhu vavo vanokudai mhanduwe bvai mafunga kairi ipapa, bvai mazviziva kuti palibe kana mubodzi wese warimo mudare reparamende wese zvavo kureketa kuno wari kundoita zvematumbu yavo. Wakabva wanzi takuisirai mazigi mamirioni 250 250 million zigi pachirungu kuti tigokutengerai dzimwe dzimotika. Mari yoCDF ndo yakandonzi yakuita 100 ribodzi rozvuru $100,000 pachirungu. Ipapa pakanyangaritsa. Rekai tigoona kuti mari iyo achagoiboyepi. Tenge tikunyepa yasi garai maziva kuti pane imwe mitemo ichasungiwa futi pokare kuti vanhu vakone kubisa imwe mari yakawanditsa. Wamunangarwa nozuro wagotoisa vanhu makomishina okuti wasenze kukomisheni inoringa nozvemajeri Zimbabwe Prisons Commission. Ipapa vanhu vava kwaindi Simon Madzimure, Albert Mandinika, Rosemary Kanange, Stanley Kandongwe, Chipo Mandela, pokare Utoile Silaigwana iyewo kuzeki uye anota mandoe koka vanochengetana wabiyedua. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera apapi tinenge tichizokunyepai. Nozuro wamunangarwa wagoita musangano wavo politburo yavo achiti ondogumisira gore wakagofara chaizvo wachiti aiwa takuita zvinhu zviri kudii asi wakabva watoti kuti pachiribewo ZANU-PF wachabvumiwa kureketa zvinhu zvomubato wachisenzesa dande mutande riro rana Facebook nana Twitter riri kwai tichazvidaba izvozvo vanoramba wachida kudando tichawaona tichavanhadzirisa chaizvo zvisvino. Unobva waziva kuti paita kunyangariwa. Ipapa handiti mazuva apfuura yaya ana Machakaire newabiyache wanga wari kuita kukuwana nomatope mhanduwe tindoramba tichirovera manja kuti zvirambe zvichiitika. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Akati mangwana chaiye kureketa nyasi ari kuparura iyo kwai land tenure program itsva kwai tikuita kuti tione kuti ivhu redu toriita sei patsva. Hino kuti achazviita sei nokuti bumbiro romutemo riribe kuchinja. Ticharamba takazviringa izvozvo kuti vanenge vari kuparura kuti kudini tinenge tichizokunyepai. Apawo nozuro Chiwenga akaburika ari kuIndia. Mohadi nokuti anga ari kuhadika ari kupi aribe kuburika pokare patori nzvimbo hwangwadza chaiyo panzvimbo pache paribe kana munhu. Wamwe wangu watofungira kuti peno wamunangarwa watiziwa nowanowateedzera wase. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Tinenge takaringa. Zambia nozuro yagotumira Enoki Kavindere akamboita muteedzeri wemutungamiriri wenyika ikweyo kuti auye koita akati mukanyaina munangarwa karibe wamwe wari kuziva kuti ndekei asi wapedza ipapo wakazoti taakubvumirana kunyorerana pasi
kuti Zimbabwe neZambia zvigobatsirana kuita kuti wanhu wemacooperative pokare nomabhizinesi maduku wakone kugoita kusenza zvisvinu nokubatsirana kuti woita sei kuti wapfumbure pabodzi rekai titi makorokoto tinotenda dzamwaka izvo zvinoitika nehurumende zvino. Dare guru munyika ragoti iro kwai kanzuro yeguta reHarare inofanira ndiyo kunadzirisa nzvimbo dzokugara dzomatapi kumbare kweseko kwai anonzi mambare flats pokare nomahostels akufanira kuti anhadzirisiwe zviite zvakanaka. Rekai tigoona kuti vachazvikona cherewo ana mafume kana kuti vanondofuma vachizviramba pokare. Rekai tirambe takaringa hedu tinenge tichizokunyepai kuti zvirikuitikaira sei ipapo. Vamwe vanhu wagotanda kuvhunduka ipapa wachitoti zvareketi vanhu hurumende kuti vada kuita kuti kumaruwa kuite magetsi ozuwa osoraye. Yaimwe nguva pokare yekudyirwa mari nevakomana vakaita kunhadzirira ivavo. Rekai tigoona kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinenge zvichienda nokupi. Tinenge tichikunyepai. Vamwe vakutosha kutoti yombudzi yakunetsana chimombe iyi ndo inogona kuzoitika pokare kana zvikareka kugopuwa kaiye mwanakomana wavakuru anodiwa fani. Rekai tigoramba takazviringa. Kuvhundutsa kuri kuitika vanhu izvezvi vakomana vanhu vari kurwadziwa. Kureketa kuno Muturi Ncube akatadza kubhadhara mabasa wehurumende kana wese wanosenza kumapazi akaringana nehurumende mari yavo yomazigi iri pekupinda. Mhanduwe unoita kusaya kuti mbani kwanozigi wacho mbani anaro unobva waita kuzvisaya. Rekai tione hwendo huno kuti zvichasvika papi nokutoti yei pakanyangariwa kunyangaritsa chaiko. Vanhu vamwe vanenge vakatomirira kuti zigi richipinda wotanda kupfumbura kuno apa paita kunyangariwa. Rekai tigoramba takazviringa hedu. Nozuro mutambo wekiriketi wakahwadza vazhinji. Afghanistani yakaita kuvhiringidza vakomana veZimbabwe kuvaburitsa nomumhanyo basi 54 wese wanga watopera. Mutambo unofanira kuita zuva rese uribe kana kuita awari bodzi. Mhanduwe unoita kusaya pokuringa nokunyara. Unoita kusaya pokuringa ipapa kudyiwa nemumhanyo inoita 232 232 pachirungu. Mabuja pakanyangariwa. Wakabva watiwo Zimbabwe cricket wachibva waburitsa mazita o1 wavari kuti ndo wachatamba mutambo uchatambiwawo mazuva 5 mubodzi kutanda zuva rochina svondo riri kuuya. Pakanyangara mangwana musoro mugowera vanenge vari kutamba pokare ivo waAfghanistan noZimbabwe. Rekai tigoramba takazviringa. Toringa dziri kuitika pasi rese. South Africa izvezvi kwairi kunetseka fani nokuwanda kuvanhu vari kutekaira vachipfuura nopauwara tambo zvokutoti wakutoti vakomana kaitei zvokuuya muino nguva chaiyo moita kana maawa 3-4 kana muda kukwira ndege dzekuenda kunze kwenyika kuti muzokona kuenda. Wakomana zvataiwa pambiri wani kuti ndo wazvino. Rekai tione ipapa kuti vachasvika papi asi zvinenge zviri kuzvimbira musoro chaiko. Rekai tigoramba takaringa. KuStilfontein kwaizvezvi vanhu vachiri kundoburika mubodzi vachiburika basi asi pasipa vachakazara waribe kureketa kuti wangani wachiri pasipo asi wachiri kufungidzira kuti kuno vanhu vazhinji chaiwo wakawanda heno kuti vachaburika chere kana kuti zvinenge zvichikaira sei chedu kuramba takaparinga ipapo. Nyika yeBotswana yakabisa zvainge yareketa kuti aiwa tichada kuti muriwo unobva kuSouth Africa utengesewo munyika. Tikati aiwa zvisvino vanhu vekweyo wakona pokare kuboya miriwo nokudidi nokuti kaiwa kuBotswana kuwanorimaba kusvikira wazokona kuzviimira wega. Nyangwe dai nesu taenda ikweyo koisa magadhe manduwe ukati mapuno ukati iyo ana repu vanochemberedza gumana zvinoita zvisvino unotonota zvisvino ipapa. Rekai tirambe takaparinga hedu kuti panoperera kupi. Apawo kwai kuUganda mgwicho waiye Museveni muhozi agoti inini ndatomirira ipapa kuti Trump apinde pakutonga ndikuone kuenda kotora nyika yeSudan kuita yedu. Idina yawe
unobva waona kuti paribe chakanakira chimwe. Heno regai tione kuti zvinoperera kupi. Ipapawo kuSudhani wagotonyora tsamba tsvinu ino masoko makuru masvinu anorema kuti zvakaitiwazvo zvisvinuba. Regai tione kuti zvichaita kuti aderere chere kureketa kwacheku kwemapwapwa akadaro. Nyika dzomuAfrica dzasemiwa noChina pokare wakomana. China yagototi nyangwe nana America vachabvumiwa ba, vachanetsewa ba kunzi vari kuda mapepa ovhiza. Ipapa isusu kwedu kuAfrica no paribe kana nyika ibodzi. Ifungai kuti China yaisa nyika dzinosvika 54 kuti dzese idzodzo dzikone kuenda kuChina paribe kana vhiza. Asi dzomuAfrica paribe kana ibodzi yapuwa. Manduwe apa tinoramba ndisu tichibva tati China wabiedu, China wabiedu wanotitsigira, China wagoti paribe paya manduwe unotoona kutoti kuitisiwa basi kuribe kana chimwe. Regai tione kuti zvinoperera papi. Asi manyasi tagumira pano manduwe, ukaona tiribe kuuya muzoti tamboenda kojaka mubhokisi. Asi aiwa tiripo tiri mumhera tiri kuenda kureba. Tinoramba tichitupakulirai dzemunoda. Ndini wenyu Manduwe Onau.